Munhu aindishaisa hope uyu. Ndozvakaita mengo izvozvo izvo kuti ah, munhu uyu madiro andaita bhibhira wakomana vana vangu. Ukadana vana vako kuti vana vangu huyai pano, ndisati ndaroora mai venyu ndaida kuroora musikana uyu. Vamwe vana vako vanokutarisa so kuti ah, daddy, daddy ka, but havasi kuzviziva kuti panguva iyoyo mengo iyoyo wanga usingaisvikiri. Wakatonzi, "I'm not your type." I always talk about this kuti kune vamwe vasikana isusu vakatirambira mabomber jacket chacho kuti because I couldn't afford a bomber jacket. I couldn't afford a bomber jacket. Vachiri vapenyu nanhasi, but ndikatovatarisa kuti ndikatofunga zveshuwa, at the time yandaiva daiyo dai vaida kuti ndokuzvarira vana two, ndaitoti ndizvarire matriplets, ndikuroora izvezvi nhasi usiku kutoita mukadzi, because at the time ndaitorisiya ndichiti hawo indoroora. But ndikazovavona iko zvino nenhamba yemabomber jacket yandinawo mumba munomu, ah, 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 ah. Wozoudza vana kuti munoziva kuti jacket iri ndakarambigwa. The reason why dad vari obsessed nemabomber jacket, vakamborambiwa nomusikana vaidisisa nenyaya yebomber jacket. Kungonzi hauna bomber jacket. Oye, mazuva edu wairambirwa something like that. Munhu aigona ngokurambira kuti kumba kwenyu hakuna mota, kana kuti daddy vako havana ngoro, something so trivial like akangoti, ah, ah, iwe daddy vako mudhibhisi, daddy vako vanodhibhisa ng'ombe, daddy vako havasi sabhuku, kana kuti kutorambigwa izvozvo chete. So thank you so much, guys. Ngatisadarano, ngatisadarano. We are allowed to celebrate Nigeria. They did so well. They put our country on the map. They looked very good. They were dressed nicely, but it doesn't necessarily mean that every Zimbabwean should now dress like them. We don't have to. You can start your own dress code. You can do your, as long as you're confident and happy. Maona, kana iwe ukaona kuti zvekuNigeria ndozvavada, you are allowed. If it's a free country, you can go and marry those Nigerians and do your own wedding. Don't criticize vakaroorana 2 weeks ago. You can't criticize vakaroorana 2 weeks ago because kune azoroora in a different style today. Haucriticize munhu akachatira muHonda Fit nekuda kwekuti pane azochatira muLamborghini today. Imwe nomwe anongofanirwa kungocelebrata, vakacelebrata palevel ravo iroro. Ende kune vamwe vanhu vari happily married vachitotambura, imi muchichema muri mumaFerrari enyu, makapfeka green idzodzo, muchitohurigwa. Akapfeka green iyoyo, yavachata vari mugreen iyoyo, you won't be surprised pane akatorohwa doggy kuseri nemurume waichata naye. Manudzi wozolika rimwe gore. Uyo wamadoseka uyo akarogwa kugokwa, akabvisigwa mbira mbiri netsuro nhatu, wake murume anga akapeta nhasingeni yake akaimirira. Vakatoitawo honeymoon yavo, vakaitira paruware vachipura mhunga. Imimi honeymoon yenyu muchinoitira koko. "I want to watch Zimbabwe play football, baby. I'll be back in a minute." Achinorovesa doggy kune chimwe chimusikana pasame hotera ipapo, otodzoka atori nesiki kokwauri pahoneymoon. Saka mamwe mahoneymoon ari glamorous asakavora. Toyandanyira imwe nyama ino inoattracta nhunzi dzakawanda wanda, and if you go by numbers, kuti ei, nyama yakapenga iyi, inda ndaona magreen bomber 15,000 panyama iyo. Nyama yakaora inenge ichiattracta nhunzi. Imwe youya isina kana nhunzi kana one, but iri fresh meat, iri well protected, iri mutray yakavharirwa, hamuna kana nhunzi kana one. Iwobva kuti, "Ah, ini I go by numbers, indoda hangu iyo yakaunganigwa nenhunzi iyo. Isina kana nhunzi, I think inenge plastic. I think ifake nyama. Ha, sei isina kana nhunzi?" Hauzorambona vanhu vanoita madecisions akavora kudero kuti, "Ha, sei uyu asina malove nemalike? Saka asi bhebhe riri bhowe. Ha, sei ane mafollowers 20 chete? Ha, saka musikana uyu, ha, saka uyu murume uyu." Kana kuenda nemanumbers, kusi sei uya nemanumbers mashoma? Ndofunga ndiye wangu ndega. Iwe ane manumbers mashoma because account yaari kushandisa asi kushandisa zita rake chairo chairo, kuti auya ane mafollowers mashoma hauri. I've heard statement like, "Iye mukomana uyu ari so handsome uyu." Ha, mukomana ari so handsome. Ha, uyo mukomana ari so handsome, ndonga ihure. I know a lot of handsome guys vanzwa nenzara, kushaya bonde chacho, kushaya mabhebhi. Chimwe chinhu chinoitika kana munhu ari too cute ndechekuti dzimwe dzenguva vanomuaprocha vanototya. Kuna vanhu vanongorambigwa kure kuti ah, uyu nhasi wangu ndega, ende asina munhu. Iwe kuti ah, iri rakashata nderangu ndega iri, rinokuhurira mukushata imomoka zvazvokuti vanokuwana uchichema, so ndahurigwa. Ah, ukuchema, ndahurigwa nani? Womunongedza negumbo, uyo agere uko. Vanhu vanodzungudza musoro, so vane vadzungudza musoro zveshuwa shuwa. Mukadzi akaita sewe, shuwa mukadzi akasvika kudai, wanga waperegwa rushaya nevarume, munhu ane bhodhi yakanaka kudai, shuwa shuwa kuhurigwa nerume, kuitwa abuse nemunhu asiri welevel rako, it's quite common practice. Tinozviona zvichiitika nguva zhinji izvozvo, munoabhuswa nevanhu vasiri velevel renyu. Bye bye.